Mukutaura kwatiri kuita kudai so kurunzi the guys vari the ruling party ZANU-PF havana kugadzikana pamusoro pe the existence yethe king Lobengula. Panguva inoi kunyatsokuonekwa kunzi matensions aiwa they are now rocking. Kuri kutonzi the ruling party ZANU-PF inototi aiwa machinese angatouya pamwechete nemarussians but kuinstola aiwa endebele king munyika yezimbabwe kunyatsoratidza kuti kunyatsokuvabata nobva subscriber like on the bell icon. Tinda panapa BBC anoposta these pictures amuri kuona aiwa ana David Coulthard aronyatsoratidza kuti the ruling party ZANU-PF ana Daniel Garo ana Mutsvangwa aiwa vakomana ava vasi kufara nazvo vabuda nyora vachiti talking point. ZANU-PF seem to be scared of the existence of the king Lobengula. They are very comfortable with the Chinese and the Russians. They don't want our own to visit our land. It's good to know what happened to our kings Lobengula, Natsimba Mutota, Mutapa, Negomo, Mapunza Agutu, Nesoshe, Mambo. We can't be told that these families doesn't exist anymore. Domashkwa mdanyiro panapa aiwa nokomne BBC wadzara mashwa chiti aiwa tiona these guys with the ruling party ZANU-PF anoto allow kuti zvigaranda aiwa zvikatopinda hazvo munyika zvouya zviluta maresources edu zviita sei but havadi kuti tizive pamusoro aiwa pehistory yedu pamwechete mafamilies awa vari kuona kuti vakaona kuti these ndevele people they are now rising or uniting vanozvikona kuti it is a direct threat aiwa vanenge vato vane a deepest opposition inonyatsokunzi aiwa it has now got my deep roots and it can conquer and erode them from power. Mashuka tukuona panguva ine tiona mashuka anobuda tokuona na Daniel Garo na Mutsvangwa anyatsoratidza kuti these guys havasi kufara nazvo. Mudzi mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndango mese kuchemendedza mafunguro enyu aiwa ndoti vosaona subscribe or like, turn on the bell icon.